kuti ndasangana nekamwe kavidhiyo ka kandidzora ndangariro. So unoziva kuti unombodzorwa ndangariro kuti kumashure kwatakabva uku kwainakidza. Unoziva kuti tine vamwe vanhu vatakarasikirwa navo ka vatakabirwa naiye rufu vekuti havagonoreplaceka vazukuru. There are some people who can never be replaced in our lives. Manzwa ndatotaura so chiterera muzukuru ka kana wanga usati wasubscribe to this channel, I kindly ask you muzukuru kuti please subscribe to this channel. Handiti ngati subscribe bei vazukuru, ngati subscribe bei panapa ndo pachannel penyu pamusha penyu. Handiti nasekuru venyu, handiti Uncle Saint, right? Moisa notification bell pega patino uploada video zvine zvatoitirwa iwewo, so you will be notified. Thanks very much kune vese vanoramba vachisupporta basa, musha wenyu uchikura, zvinhu zvichienda mberi, right? Inzwai vazukuru, kumashure uko ndofunga munoziva anonzi iye Simon Chopa Chimbetu. Handiti Simon Chopa Chimbetu. So tazosanganawo naAllan Chimbetu. Allan Chimbetu ane kasong kaanga achiimbawo ane anonzi Vimbai Zimuto. Handiti zvangozonditora ndangariro ndikabva ndadzokera mazuva ana mukoma Simon ka muzukuru wangu ka mazuva ainakidzawo kwainakidza. Inonzi ndodendera ichiri dendera. Handiti zvinhu zvanga zvakarongeka, life yainatsofamba zvakanaka. So kavidhiyo kandidzora ndangariro ka ndokandinoda kuti uone iye zvino muzukuru. Handiti so let's comment kuma-comments kuti what do you think nemusic yedu iriko mazuva ano, also tikomperewo nemazuva akararama, the likes of ana Simon Chopa Chimbetu, the likes of ana Marcos Vanda, the likes of ana Oliver Mtukudzi. You can name them, legends akati siya akaenda. Handiti you can name them. Handiti so let's communicate kuma-comments. Iye zvino chimboonawo kavidhiyo kanaka na Uncle Sensitive ndichiti much love. Yeah.